Udah pa kamera one. Unakude la. Chadidi. Chokwadi. Uimbano wako? Yanu wako. Chadidi. Chokwadi. Iwe mkazi wako mbo. Mai wako. Nakuuza Chadidi. Ndakutarura chokwadi. Mkazi wako afuniwe na familia zako wewe. Mai wako adiwe na ama zako. Ndikunama. Zonto dzombe wewe. Unotoziva iwe. Mwana huyu mdapaswa na nyabezi kwa. Mwana huyu makapuwa nenganga kwa. Muda uchikiwa. Enda kuuchiko. Hapa mkazi wako ivevi afuniwa chakufuna familia zako akufuna kuti atsudzuke ali mbokisi. Zanzi chirikudiwa nehama kudati mudzimai wako asimuke amukofini achienda kuisha kwawo. Nokuti una mzelo zako azichike bwino. Nekuti iwewe wanokuti wakaoma musora unzwisise. Wakukuza tinkazi uipa mashi. Nekuti warikukutsanangurira kuti mukadzi akashata kwazvo. Bati wewe una makani. Asi iwewe unoda mudzimai wako. Uchapa chita tani? Uchapa staseya. Mkazi lorera familia udachilorera mbo. Anzi mukadzi wakarorera hama here kandi wakamuroora pachako. Namurora pachangu. Saka uchachita tani? Saka uchaita sei? Watani? Chagara naye sio zonaka. Kwa familia zako? Ko hama? Watani? Terere hama. Mtsikana? Uchachita tani ausufuna Anzi uchaita sei ausudiwa mumusha kai? Chonto dzombe wewe. Zvaunotoziva mwoyo. Asina nkani kunamaka. Asinkani ndikukunamiza o. Asi nyaya yandikutaura ndikukunyepera here. Pamande bwana na mafara mesh. Vamwe vanotoya nemashoko ekutaura. Yatsadzo. Mashoko Kuuza ambo kuti wewe choka pano watisokoneza wewe. Ekutaura kuti aiwa yoibva pano watinedza. Vamwe achibwera usiku na usiku. Vamwe achiuya mukati meusiku. Wambesesa? Wazvinzwa? Vamwembo zvakasokoneza ambo tsipaka mwana kaneka. Vamwe zvakanetsa vanovhiringidza mwana. Kupanga mwana akafiriseri pamwe Mwana ngatanga. kamwe akafa zvinhu zvingafambe iwo ungabve pamusha. Ndopana nkani. Ndopane nyaya. Rera sikuti madzina acho mbani fitizo nasi. Handa ndisutaura mazita evaroina. Asina ngokuuza kuti Asi ndangokuudza wewe nekukuyambirai wafuniwe kuti ayoyo haudiwe muzukuru na familia nehama zamamuna dzemurume. ndikunama Nyeba. udandichite tani Ngati ndiite semuzukuru. padaoma Pakaoma. menya mbira iwe tenga mo iwe Oliver mbamziwa Oliver ndiani? Baba. arubon Nyama pana. ndatichite tani nawo payo Ngatiite sei na baba.
Uzati wachafisa pomweyo. Hati uzati wa uchafa. Manganisana chana pai? Manganisana ichina baba. Imwe zvinchita dzozvo. Unoita izvo evidence yavo. Kukonzambo muroora zvinchita. Zvanzi kupfimba muroora zvinoita here? Ha? Ko kana aramba muroora usachita tani? Kana muroora abvuma uzoita sei? Zvinchita dzozvo. Zvinoita here izvozvo? Padaipa manje. Wakashata. Ndo pana nkhani. Ndo pane nyaya pane ruvengo Pai rwakura wako kwako. akandambo masefa mkazi achikana. Baba vako vaimwaira masefa kuti hove dzidyire. Asingazoka nadziona. Asi mudzimai wako akazviona. Wamvesesa? Wanzwa muzukuru? Ndokuyamba kumtsvagira nkhani dzense. Ndokutanga kuzozvara nyaya dzose. Pai wako afuna kupombola mkazi wako. Baba vako iwe vada kupinda pauri kupinda muzukuru. Ndo panyaya. Zvinchita dzozvo one. Here izvozvo. Muchapachita tani? Chapaita sei? Ndoda kuchinjana kana baba. Watani? Akufuna kamkazi udatenga mkazi. Arikumuda kamudzimai wakaona mukadzi akanaka kwazvo kababa ada kunzwawo. Ada kumva papita mwana. Ada kunzwa kuti zvii zviri kuitika. Mupachita tani? Chaita sei iwewe? Baba ada kutesta. Afuna kumva pamwe. Vada kunzwa kuti zvii. Zvinchita one. Zvinoita here muzukuru? Mwene menya. Mwene tutsukane nichakutambisani kumwe. Hani ndakushedza iri. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.